baba waita ndoga ndaunza munhu uya garabasa iwe mbogara masofa oda amana mama mwana madhira enyuka asani mutori madhira nezuro wakatiza ndaudza nimirire wanduru wantono mfana ndiakatiza mfana ndiakatiza ndikuona paya akatora sini paya wamutera amba ndaringa ndindo mama zvako kuzorowa asina baba nina ngoni mari dzairama but mana petro mausiriwo iwe zviri kwese izvi iwe zviri kwese izvi sangona kuona iso ndingofamba mahwani mwana mwana ndandidzisa chimboti chamaijona apa kwanditi ndichidzikisa kuno untosvika ngwepo boy musikwaniwe mpana urikonaka manje uona asani chitauri mpana kana wakuona kuti wababa beta kugara kwako nesuro wakatiza nepuni yawo kunomwa wega aiwa foni yemanje unochika foni yange katodhakwa manje yange katodhakwa saka pasina ana kubuda mari futi iri kubi ndakaisiya uku andikona ndakaisiya plus como mabika nzara nuza so wena chikafu plus msadarwa kuda siku kuita zvezvobika zvamakuti wangu nacho kubata mangu baba na mpana yaruziya ngo nerwa kabata ruziya ai bana bana runzo aiwa musanoziya wezi abada ku ngozi unombona banzimbe mabanda kana wachiro ine ndobodika wane ngatiga muri magwara uzoenda bani pana akufuta dumbu kuzaso anzimba zikuri motoita muri tubo kama aiwa aina ndeni unoenda wega aiwa unoenda wega unoenda wega songotita but plan kona mpana wangu iwe usati dekuta madhiri katikaronga dhiri ngatidhiri unotombuka tangopedza yacho zvanhasi chaizofara kungu zvanhasi takaenda hatina kana chatiri nacho kudya usati ndiri nyanja kana pane dhirika taura dhiri nandisho ndonenge rofu runotora mari tongoti wani ngonyepera kufa baba munhu akafafa wotanoti afi ndiakudaamarainakutoutya mara aina kundouta vamwe ndofa ndega ndikatora mari but uwana chiiweka ndinongofa mpana wangu hapana inza mpana wangu kutofa chegwere kuti chivinyeari kazvanhasikufa kufa mbichana unogona kufere wambofere but aina kunyinika alright apotorwanzi kufa sha alright kukanaazokuzomuchokwadi manje ngomba mchana azimachokwadi kuviga abarikoka kwa chokwadi aiwa takachokwadi unouraya mpano ngatitendere sampana ungona wese takaenda toda kutora mari wese iwe ifazirisiria ukaungana ukashasha kufa wangu ndikutaura ukangoti meredhirika panobva pandokupa notice transfer anoita kuringa tangalabo anofe anoda mara mana saka mufana kuanizira anozomuka ndichiditi mpana kuona chiva hamuki kuwandarama ndakafa manje aininiambana ndodhirira kati kukufa kwacho kunorwadza here simaziwe kuwenichandaona nyika iwe mpana uchifa iona chiiwa mari iwe ugona kufa ufika mufe ndapamwana mari yakawanda apana mauda zisa mari kamucharomba saka pane changamatombobika nao ubike iko nechingogara Utangoti mwani dringi. Alolo. Ndatorwa mari. Kwatadza kufada kukanya ndikutore. Kwatatorwa mari. Ufe bo. Bo. Nditadze kufa woni. Ndofa bo.
Palangari right. Mwana mumwe. Nozongenda chipatara inyogara mwana. Saka mama tenga iko na cabbage achone tono aje. Apa borida domo ndo Mina tono chinto ku primary. Jekazo turane mari. Turane mari kungana kuzara udenzo. But ndikakupa $1 ringero kwana matenga. Amai wamo Soma cabbage chete. Kwani mari tikutora kana fonda me kwani dai mungoti. Aiwa funi yangu ndipea. Unono nguichinja neupfuni to vanhu vanoziva. Jeka turane na mari. Jeka zvakaoma. Munofya mchitora ufukumba kwangu kumama troni machicken. Na chicken nini? Aiwa chicken with beef. Any problem, just call me. Alright. Maita basa kana kutoka mchira kana mukaona yuko iko. Alright. Sasa uzoni, Pinga kwa shu. Kana bwana rika pakiti. Akakuanisa Military unit. Aiwa kuiri basi ngamarunga savira dusana. Ndokoro uzava ndokudire kana netishi futi. Akatishi basi. Marinda. Chandobata dore hii. Aiwa jiri rakare. Si amari chakudama. Aiwa pacha. Cho munhu. Sikufamba pili. Hapana kumchema mara hapa ndobata. Unaona? Mfano wangu. Hapana kubatitesa. Ndio wa 6 Akona ruya. Cheki kufa. Nani ane zuro. Sawira na wani sawira nguya kwa. Chiko da mana kwa mama. Azima chakuro kuzima. Azima nguwa cheki. Alimika mama nje bado chenga He tried it.